Hello guys, welcome back to my YouTube channel. If you're new here, please welcome. Sorry guys, the first story that I have today is Maloti Anemwana, guys. Congratulations to Maloti, congratulations to Wulungende, the Malongende family. They are celebrating today. They now have a baby. And I just want to ask you, Quinta Delicious, wait Malota, sorry guys, wait Malota, Skusara. So, Queen to know Juja Ramba Shandere, Juja ino Shandere this time because Maloti earning Manam Komana, and we just want to say congratulations to her. Tenda Panyaide too, guys. Mudiwahood is finally off the streets. Mudiwa avasisimo ma streets, guys. Avasiri single. He officially announced his babe on Facebook. Achi mkorokotedza futi nebirthday rake ranga naro, guys. So we just want to say vamdiwa rwendo rweusingu makamborifamba makambochovha, saka makorokoto mabuda mumastreets, makorokoto mawana wekufamba nayo. Hanzi nevamwe it will end in tears. Hanzi mimana it will end in tears. Mimi ndimate takamirira kuda kunyadzisa. Saka we just hope and wish kuti vamdiwa vanolasta long nemdiwa wavo, despite the fact that matotanga kubuditsa tumavidhiyo twaex wabhe wamdiwa. Ndikati vanhu ndosika vanhu vachizoita zvinhu zvavo underground, because mimi makamirira kuda kunzwa kuda kuona kuti zviri kufamba sei. And then tobva ipapo toenda panyaya iri kubata mastreets, nyaya yaCaptain Britain. Guys, hanzi Captain Britain munhu aripo pakungoti entertainer the way he is, because we all know kuti zviri zvemangoma Captain Britain havagoni, but the way yekuti kusatogona kwavo ikoko kunoti trafani kunoti father, that's entertainment. Saka let's just support Captain Britain, Captain Britain, the way he is. Kwete zvekuzomutema nemakeni pastage, guys, musadaro. Imimi kana maona poster na Captain Britain, kana uchifunga kuti iwewo you don't like Captain Britain, just don't attend, because zvekuzotema nemakeni munokwadzisana, guys. Mumwe achadonha pastage obva afa mamutema nemakeni, hazvizonakidze. If you don't like the person, maybe just go out kana ariye akuridza, or just keep quiet, like zvakataurwa nayaya kuti sometimes you just need you to keep quiet, kana kungoenda pafoni kana kuita something else rather than kutema mumwe nemakeni. It doesn't make any sense. Saka Captain Britain is being supported by so many artists, by so many people in the entertainment industry. Ndaona akabata boots, wapewa boots kuexecure. Ndaona the guy is being supported na vamtaris. A lot of people sekurukudo posted him. A lot of people are supporting Captain Britain vachitaura kuti vanhu ngatisadaro, and also maititi posted Captain Britain vachitaura kuti you shouldn't take life so serious. Captain Britain varipo pakungotinakidza, saka please don't come for him muchimuataka nemakeni. So this is the story that I had for you guys. Thank you so much for watching. Like, comment and subscribe.